Nyasha fully read me. Nyasha fully read me. Nyasha only gazelle for them. I peacock. Peacock. Nyasha and pick up someone want to fully read. Hey, we don't get a peacock, guys. It's like I'm a peacock. We don't get peacock. Ah, Nyasha someone. No, we are only imagining that I would have seen him. That was very soon. So it pane pari kuzosera vakagepa avo vagadzirisa neipavo guys ndafuriwa yesterday nenyasha boy he looks like a peacock. I look like a peacock. Nyasha handifuire guys. Pane rimwe riri kuita kunge rakuda kudonha bvudzi racho manje. Earphones angu aenda kupi. Right. Ichi chitripod ndinofanira kuchichinja nyasha ichi. Ndikuramba kunyatsa kubalansa zvakanaka. Ndikuita kunge kuda kudonhera mugomba. I feel like kuda kudonhera mugomba guys. I feel like kuda kudonhera mugomba. Dhoo rangu riri kutongera kadii so. Ndicho sei ndovhare. Handine ndangoenda kunovhura new tab. Izvikezvi. Hey guys. Inge. Taenda paYouTube chete. Saka ndinopinda ikoko ndinoitei. Ndigobata madhokumenti ndinomazivira kupini dofu rekuchikoro. Handina kana form 4. Ndadausa music nangu. Ndinoituni guys. Guys, munonzwirana laptop guys. That's how paid we are. That's how paid. Back to the Bluetooth. Yes, connect me. Ndakutofana kutanga ka introduction kare. Oh no. No, iwe kama. Hey, kusi kuchita kuita manje misarinya nayo yekire. Ndai 1 second ndigadzise volume. Kusi bana. Nyasha. Yes. Velocity. What is that? Chinga. Dana botara tam. Yani.
Oh, aka kabhiti ndokafarira kanatso ndiendesa kure kure mina timboona kuti kamwe timboona kuti nhamba inofamba here. Later you can take the last page. No. Plus. Oh, no, ndira muchigaba cha. Saka chindichekera chigaba ndimwire muchigaba. Hey. Wadiwo kushandisa keleti. Aiwo, mzenga rakapuwani. Mzenga rakapuwani. Inji ndonzi umwiri mugirazi. Vakangwara zvavo vanodya zvivapfupi nekureba. Hanhu here. Zvaitaya. Ndotanga warisuka timbona. Wati kumwira umwiwe. Iwo kundipirei. Pacho chikunhuwa chiyekireji. Guys, say, oh my God, unochokaondisa ndopina sei guys. Mise uri chimuri sei. Kupina kuri fonye kuita kuri. Crazy. Kuita makombesheni. Crazy. Ndachikudza nyasha ndiyakaisa chinhu ichi apa paka. Saka manje chinoita kunge nunguri unoda kunodonha deo so. Ndotadza kuti ndochiita sei manje. Hanzi nyasha yekunonoka chakunongesa mapepa. Wazere kuti izvoni muno mune device wadi rinenge richifuriza richimboda kuita maassignment ndinambopinda muclass futi. Saka tinofana kumbopanana chance guys. Chitora ndipedza. Tinopanana machances ekuyekera. Kunonzi sei? Ekuti umwe kana akuda kuita zvechikoro anombofana kuita serious. Zvinozodi. Isoko. Kunyange ifoni dzinoendedza. Guys, mukazongoona ndangoti bhabha it means ne4th. It means ndikange ndangoti goodbye it means foni yangu inenge yakupera. Inenge yakupera moto. Kutori nechirungu newa kunotora nenation. Because akataura nechirungu nemukilasi mavo angotanga kutaura nechirungu from Norway. Is that possible? Oh, it can't show. Jesus. Oh, it's over by each. Taura kuneshona sha. Tunguri ngwanya pane mumwe munere. Nyungu zvinzwa kangoti chaja foni. Uchaja foni wai. Ingoti chaja foni. Nongobairira chiyekera chacho. Kuti wangori muclass chite. Hi guys. The tables are not proper. Why was it dedicated? It's impossible. Because you go to the class chiyekera. It's a chiguba pasera. Why am I? Let's take a song. Yeah. It's a full page, you know. It's a bit. Nyasha anga down the baisa. Crazy. No. Those what we guys in Chambo freeze 1 second. Don't you anga chida kufanya chida dautanga confirm something. I want to confirm something. Nope. He's gone. Let's see tomorrow. Yeah, so the time guys. Let's see tomorrow. How is it gonna go, guys? Because
I want to drop out aita very business but tadaona kuti mangwana tiite sei tozvifambisa sei. So let's see kanawo tikabudirira will do the thing tomorrow chedu chekumodhela wedding wedding tomorrow. But right now I'm very a little bit busy man. So I'll have to confirm kuti tinokwanisa kuramba tichiendera mangwana kana kuti we have to reschedule. Let me confirm first. Kana makangoonawo tatanga munongoonawo green fly. But don't expect a lot. It's a nightmare. It's a mess, guys. Guys. If I see those things, I feel like crying because I just go to vote. So yeah, ndochekutanga. I have to confirm kuti zvofamba sei tomorrow because when I'm a little bit busy. I love to be busy. Then what is it? Right, warning. Can I finish this? Give over. I want to battle combination with okay, so the better so I want to jumbo on with for now. But keeping okay, guys. I think they're going to tang. Guys, on munhu wese aposta akomenda pokuise ndikutaka kuhwa usimbe hwekustrecha ruoko rwakudai kuende kutanga kupina guys. Maoko angu akaneta nekugadzira maplastic. Tiresa urisei tiresa ngwenya zviiseisei. So nhasi story time yangu yandiyani ndeyemaweddings two different weddings andakaattenda nezvandakashandikanoona ikoko ndomastory times angu andiri kuita nhasi. Then after live stream yangu I'm gonna post another clip here because nhasi ndarecorda 3. So yeah, muri sei vese kunimhoresa zviisei. Unfortunately I'm not gonna pin anyone. Ndikuhwa usimbe hwekustrecha maoko angu but ndo story time yangu yanhasi neexperience yangu nezvakaitika and how long the wedding took kuti yainakidza yakatenge isinganakidza kuti zvimwe zvinhu zvazviri wicked zvazviri weird zvakaitika pauyu nyesha volume zvakaitika zvakaitika pauyu panzi pachi pamaweddings achoni zvandakaona zvisingatombotike kana kwedu zvokuti handifungi kuti vanhu vakanzi kune wedding yakadero vanhu would attend kana kuti macultures anosiyana but angotongofunga hangu tudhama twandakaita ipapo. So but ndisati ndetanga ndangoti guys please in the name of Jesus don't take me kune zvinhu zvandinenge ndakanyorwa pafacebook. I'm begging you in the name of Jesus, please don't take me. Pamunenge muchiona ndichinyorwa pepe, please don't take me. And also musandisendera ma-screenshots. I'm begging you, please don't send me my screenshots. Yeah, think that's basically it. Don't take me, don't send me my screenshots. Mimi, if you are tagged, don't entertain those tags, please. That's all I have to say. Panawizo zizi, don't tag me, don't send me my screenshots. Also kana mukategwa mimi don't respond as well. I think ndokuti tikwanise kushanda zvakanaka ticha sei tisingazonge takutaka ma-ups and downs ari unnecessary. Story time yangu yanhasi ndeyechii ukoko zvakaita zvokuti ndakaita sei kubasa kwedu kwataenda handidai kuziva kuti yotaura zvisingamboiti facebook ndikaisatorondekadi nditondisangika people kuti kwedewo ndikuitongeka people karoda kuti kuru right. Saka ndikati zvekuti kuti kubasa kwangu kwandaenda kuya manje handaitaitaura vanhu sereki. So now what happened is pandakamboti ndakaita bhasikoro paipa ndo property yangu ndakadzidzira bhasikoro ndiri kunoko ndasingagoni kutovha bhasikoro ndadzidziswa bhasikoro kunoko
ndadzidziswa bhasikoro kunoko, ndakadzidziswa guys, ndichori ipapo ndakadzidziswa kuchovha bhasikoro. Ndinoziva rikanuka bhasikoro kani kamutanda katete ndiro ndakadzidziswa naro, kuti ndakapedza almost 2 weeks ndichirwadziwa nyama dzese, because kanga ndakadzidziswa bhasikoro pabhasikoro I think randasakafanira kudzidzira kuchovha kanga kari katete kamugariso kacho keke ndokandakadzidziswa kuti kuchovha bhasikoro. Ndakazvambuka kakawandisa zvisingamboiti. I think munhu akandzidzisa ka3 chete ndichidonha ndichasei kusvika ndazongomasta, but pandakamasta ndakadonha pamberi, ndakatodonha pamberi pemastudents. Ndakazvambuka kakawanda ndichida kutorichovha zvisingamboi. Zvakazoita kuti aindibhorowesa kuti time yakati, then kana achishandisawo ndaizombopiwa. Pane mwe kuti musikana mamurungu so wekuengland anga nebhasikoro rake, saka zvaimboita indairiitya because bhasikoro irya ranga rine kamutanda katete. Manje iri randitanga rine kasitika kanonzi chinonzi chini chirungu chai chimugariso chinonzi chiini chirungu necho chimugariso chinonzi chisiti chebhasikoro ichocho chisiti chimugariso chechiya ndo changa chimwe bhasikoro rimwe mufesa akandidzidzisa. Then uyu mumwe wacho aida kuzondipa bhasikoro rekumboti ndimbopota ndichichovha, anga nechi anga nebhasikoro rakanaka, but ranga rine chimugariso chihombe, rine chimugariso chihombe ka rine chimugariso chihombe. Kunonzi chii, anzi chisheu ndochiyo ochonzi chisharo. Oh really, I didn't know. I don't know. Ndobva chechiya mavhiri zvezviye manje remusikana yoranga chimugaro chihombe, asi uri manje zvimavhiri zvezviye zvanga zvezvitetetete. Saka nditi manje kana akanditi uchovha bhasikoro rangu, maiwi ndiyo ndotangofunga kuti ndetanga kufunga saizi yake kuti kamunhu katetetete kavamwe akatenga bhasikoro rake rika timunhu tetetete. Ini ndikandorigara bhasikoro zvichabuda sei? Ndikandogara bhasikoro ndicharipwanya. Maona manje akuita kuti ndizokudza kuti ndakazoguma sei ndende ndainvestwa wedding yokudai dhirama racho ipapo. Ndobva atichigara zvakanaka basa ndikati akana ndikakwanisa kumuudza kuti mishando yako mitete ndokuti ndikaigarira ka ndofunga ndinoita sei nesimba rese bhasikoro rinogona kupwanyika. Ini ndozvandikuti vanhu mani ndozvandaifunga. Ndobva ndati kana bhasikoro ino angambori chofi. Ndobva ndatonyengerwa nedzidzo ladies vaita zvekumhanya kwedu pachikoro ichocho chihombe zvisingamboiti zvokuti vamwe vanototambira soka ipapo, munhu unogona kumhanya mugaudhi imomo. Saka ini manje ndaina kufarira kugara kuchovha. Ndakazotambira sara rangu next month yacho ndakangoti ndichingoti gidhisana vangota zvimwe ndakangoti tangomanya kushopu ndoandotenga bhasikoro rangu. Pachinzwa imanje matengera ndikaita bhasikoro ndakangotenga bhasikoro bhozi ranga riri pasero. Ndatenga bhasikoro ndikatenga bhasikoro rochovhwa nemapesiri enye. Ndakatenga bhozi raiva pasero, but ndaifanira kutenga rimwe elichibhitlaita remaladies rere indokunotanga ziguru. Ndatenga zibhasikoro ziguru riyaiya ndokubva ndatanga kuchichovha. Bhasikoro rairema iroro, bhasikoro rairema iroro. Pane kangaitongoti kamukwidza so ati zvokuti nditaizoresa magiya here kana iwo machuna acho nekuti kirikiri ndaingosvika mukati kana dhungwa raigona kugara ita raloka nokuti kune mwana aitwa ndigadziriwozve wondigadzira dhungwa aigona kungoti tichatipewo timbochovha. Vaichovha ndakangogara zvangu pasi ozoya naro kana achi anyara. Saka zvaizoitika manje ndichichovha bhasikoro rangu riyariya panei anyara pepe ndaingogara chero panei ndangogara ndaitese ndizorora. Ndo pandakasangana namai vaiva nemwana aiva nemuchato. Mai ava manje vanga vasiri ticha pachikoro pedu apa. Mai ava vanga vari mukadzi waticha asina asingavazivi. Yaigana vachindoona ndichichovha bhasikoro, ndanda kuchigona manje kuti ndasei kuchovha bhasikoro. Vachigara vachindiona ndichichovha bhasikoro. Ndobva waifanaka ndakagara mwe musi tikanzi mhuri yekare unonzani vakativaudza. Ndobva vakati unobva kunyika ipi as usual. Ndandogara kubva kuchi South Africa zvakanga vaita. Ndobva ndazovati mwe musi but maziva kuti nyika yangu ine yakatekateka saka handikuzivi nokuziva South Africa ndiona paTV ndikati no problem. Vamwe musi ndavharirwa gedhi inoenda ndangana nepaapartment pangu ndo rakavharirwa. Vaisaka ndoita sei? Mai ava vanombotaura neni. Saka chigenda sei ndokumbira kuti vandivhurire gedhi
ndibude apa pane kuti ndinotenderera nekuseri kwese uko hazvigoni sega ita sei ndivakumbire kana ndavakumbira ndongovhurwa gate ndotoenda paapartment pangu mevembo handiti handa key I'm like what hamuna key how because imuka obviously munogara musikuya saka vanogozoshe hanyasha zvakuita weird futi zvebvudzi zvangu mirege vandotserana zvenyu weird ndakusiyana nazvo guys nyasha ndikumbiriwo chekusungisa musoro wangu ndikontinye nenyaya yangu atiki ndikadai zvinoita because nyasha ndikumbire kukadzwa shida seriously zvikuita kunge kapikoku negays nyangwe nemiwo guys can you look at this it's like I'm a peacock nyasha ndivoshinda kani hamuna kani nyasha ndipese nyaya yangu ngirini hamuna kani naiwe kutonge kamunhu kahuka naiwa kakaundirwa guys iwe kana guys ndokuchibva chii nyasha chiyerega ndikondine nechine nyaya yangu ndokubva chii ndopfeka 8 iri misimesi wei kondika ndipfeke ini iwe marabiki zvanga zvakanaka bva zvachibvankanyuka zvachizobvankanyuka zvondiitira uyedini ne 1 second guys tingozvisunga zvinge zvichindikanganiseni wakamboona chikuku chemusoro wejongwe mutsvuku chaekera ndisungi handizondinoitei finish cla finish yes let's continue with our story saka chii zvakabva zvaita zvokuti mai vaive manje vaita sei vati handina makii ekuti ndikuvhurire uinde kupi uende papa parika kane ndoita sei kangwa nemamwe mazimbwa vanga vanawo pamba pavo pane but anga akanaka avana cute achitange iziye kunge wolf ndio wolf inoita kunge wolf ndo yaita sei yeioneka luka like kebwadzo yenge ikandinakira imbwa iyo handikunyembera ine maziso akaita kunge white nge something so yange ikandinakira imbwa iyo bva ndaitya manje bvudzi yenyesa kuuya pauri ichinanera itangoida kuruma kuti ndisingadi ichingotindira pauri so ndozvayaiita bva vatondipinda ndese ndikuperekedza nemota yangu no problem ndobva chii vatondiperekedza vakanosiya pachii vakatotenderera vakandondisiya pavo but pakudero manje meve funga vakabvongota sei vangondifarirawo zvakazoita zvekuti ina nakuziva kuti mai avaka vakutadza kukomunicata neni kuti ndida kuti uyewo kuwedding kwani kwemwana wangu ona manje saka pavaizama kundiudza nechitai ndaisazvinzwa kuti vari kundiinvita kuwedding handina kuzvinzwa ndaingoti no maimi tigoni kutaura sei ndaingoti maimi utainiknoi kuti ndotaura chi shoma yakaita sei hanzi inonzi haski nyasha hanzi inonzi haski imbwa iyoyo ndobva chii ndaita sei ndazoti mumwe musi ndakatogara guys manje mai andakapedza kuvaona kare ndingoona ine patongonditi I have salon vaingotaurawo chirungu chakadero ngoti I have salon ndikati mune salon kanzi ndikati iripi havachagoni kundiutsanangura kuti salon yavo iripi maona manje asi naiva manje ka kuda vakatondiudza kuti uya kuwedding kwemwana wangu asi pamwe ina handina kuzviwa maona manje zvakaitika handina kuzviwa ndo pamwe musi ndakatogara muofisi mai vemuofisi medu vamwe so naiva manje kana pane munhu anotyiwa nechikuru chese ndimai vavo mai vavo vanotuka ndapota mukamboona kuti munonzi munhu wemuno anongoita sekuti like personality yake ka
knowing kuti matai people vanhu vari soft havataurisi vakangonyarara vanongoti kana pakadaita problem vanongoti okay maipenderai ndozvavanoita havadi zvemaarguments unless wasangana nemunhu ari hot headed. Mai vavo manje let me tell you vanotaura about 5 languages. Number 1. Number 2, vanotova kana kuti zikurepresentatives rechinese language kuno kusaidi kwatiri kwese kunoku vanoti kunotouya vanhu vanobva kuita maschools mahobe ekuchina kuuyako vanohwina maawards una manje ndosaka pamwe vatizotyisa vanohwina maawards hobho emachinese program iwavo vari fluent ende kana vakatanga kuti vaiti kana ndotokangara ende tozvide story yavo iri different because vaiti vakatanga kutaura guys ndakutongosanganisa vaiti vakatanga kutaura muofisi ofisi yataiva isusuka yaigarwa kuti maticha kana kuti 100 saka makakuzigubvumu zihombe rakakura kudai so then moita zvimatebho kuti tai teachers vanogara apa chinese teachers vanogara apa maths teachers apa science teachers apa then mafilipino anga ane pawo kaseti up kavo but mai ava manje chinhu building handikuti inokwana vanhu maticha 100 pamwe kutoita more than 100 pamusoro pazvo mai vavo vaiti vakatanga kutaura muofisi munhu wese aiti zi kudai vemuno vachoni vanovatya kana vakatanga kuvhura muromo vatauri pasi vanotaura vatati ndo matauriro avanoita ivavo apa manje. Number 3, murume wavo ane zvekubasa zihombe remuno mudistrict mese munomu zibasa rinotyisa riyeriya manje ndo nemurume wacho saka type yebasa nemurume wacho ka inorespect vasingaiti muno hamna kuti munyika munomere saka because of that manje ka foni yangu yadonedzwa nanyasha foni ndirinyesha madonedza foni wangada undigizvi wangada kuzama kuita naitu ndigira something soma foni agumburwa neuchidzika agumburwa nechikodi chacho chakachadza nacho chakachadza nacho foni ndochamugumbura nechihoni wewe adokudzika apa munhu angada munhu angada kuzama kuita chii asina kuzama kuita noizi munhu angada kuzama kuita noizi kezi no agumburwa neuyu code yacho inge ichibva kune the other end ichiuya kuno ngokuti ada kushandisa same code imwe yacho iri kushandiswa kukitchen saka ndatozoibvisa ndoda kutanga ndadya nyasha bvisa ako ndoda kutanga ndadya anyway andinakidza zvake ndadabva kuti tinyasha murume womauzivawo manje vanotyiwa zingeiti then maya vanotonzi ndilinguistic chaiyo hamene kuti anonzi chii hamene vanotaura malangweji akasiyana siyana kutoti vanenge vari fluent ndo zvavari apa vachidere chinhu vanotamba loto kana vatanga kutamba loto vanowina loto idzodzo vakambowina loto kaizi loto dzandoroka vanowina loto dzema 1000 yedzoidzi meyoka vanongoti ndikavatarisa suka tichiti meyavaka vanongoedza zvifanisa zeiteizvezvo anotokudza kuti ndakavina loteni zvaita akuzokudza kuti ndakuvalinga nekadhi rangu remuchato kuti pakaita dhirama nei nekadhi roro because kadhi remuchato rakaenda nemumaoko avo
kadhi rechii remuchato rakaenda nechi nekumaoko avo raenda nekumaoko avo manje zvakavashamisa maya kuti how come chinonapuwa kadhi kumaforeigners chii chaitika iwe unozivira musikana yo kuti chii ini manje saka mamwe mai vandaitamba navo ininika pana mai vandaikudza kuti she was like my mother up to now vanotondifonera ndikudza kuti wakazoenda mumba here chii chikuitika are you okay she always calls me mai ivavo she's a very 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 nice lady andikunyebera ndobva chii vanoitangichi hapana chikoro cheseka abuna hapana ngasingaziva kuti mai ava vaiwirana neni ndikuziva zvokutoti mai vatoti kurei ndo vandikutaura nezvavo saka vainditi iwe unofanira kunditi mama handiti mai vandaiwirirana navo so kuti vandibvunze indirekta havana kundibvunza paunobvunza vaive vainditi mama kune kwandiri ende pakaita chimwe chinhu chavasina kufarira vanhu vaitoenda kunani kuna mai vaindaiti mama yakuti taurai zvinhu zvakazvakati vaenda through iyo mai aibva wata sei ubva wandoudza so ndo zvaiitika ndobva chii vatanga kuti how come Sharon apa ina sikuzvinzwa but ndaizonzwa kuti vari kutaura about me vataura kuti Sharon inini mondidzaka nokuti handidi zvinondinetsa ndobva ndati muofisi mune vanhu ndoti tichitohwesera utaura nezvei ndobva ndati ndakavatarisa kuti mati mukuti chii wobva wati no hazvisinei basa newewo toda kubvunza kuna mai ndobva ndati ini manje ndaibva ndasimuka ndiende kuna mai vandoti kwava vari kuti chii because hazvibatsirika kuti muti wazara kuti ndisingaziva kuti chii vari kuti chii ndiudziye zvakutaura kauda kuti ndivaexplainire ndobva ndavaexplainira ndo zvandaita guys ndobva chii ndobva apa manje mai vaya zvavaita chimune ndikuzive zvavaitaka waiti ukaita munyama mai vaya vakaita pick on you warira pane mumwe mukomana akuita basa manje komana yakandinakidza ngatitange ndapedza wani ndizodzokera kunani neyamai avava ndizokudza empesi yakakuita basa because of mbuya ambuya vakandinakidzawo ndobva chii vaivatanga kubvunza kuti ko Sharon nekuda kwei mind you mukadzi uyu ane mapositions apapa pachikoro ukatamba maloto unomahwina anoita zvamalinguistic malanguage anotravhera nanesitopu ndo type yandikutaura nezvoyo basa rake rinototyiwa zvingamboiti vana vakewo vamai vavoka vakutosvika pakutoti I think one wachona akatotanga kutoshanda same job rabuba wacho this year haritomborekera kuti chimamwe munofunga kunogova nokosa zvinhu zvekumutemo zvimwe zvacho zveshe but iwo vari paposition apapa ndichiri ipapo manjeka vaidanza kuti iwo ukangoti nesikana don't worry I call my husband mayoga aponenge wataura chidenzero zvokutika nyange munhu 200 meters awani muzo I call my husband ndozoningwa wachiita manje iwe ngoti okay ubva wati alright kana vakangonetsa vaive kuekera vayaka vanongozviita vega vakada kunetsa ukaona kuti muofisi memo kuita zvavasingahwisika vanongosimuka nemota yavo vega voenda kumadepartments ose vari vega guys ndichiri ipapo satamboenda kune ndinineseka vakambotiunzira immigration office tikabuda munewspaper guys tikabuda munewspaper takagara timaforena kudai vakati kune immigration huyai toda kuti mutase mapapers echi maworkers edu ari panapa mutasa kuti ari bobo here ndobva wadedza media that's how powerful she is guys when I'm talking about this lady she's very powerful ndobva wadedza media wadedza the new appointed leader wemuno musiti yedu yatinenge tiini kuti auye vanochinjwa ka ndobva vauya vedu wenyaya yakanetsa vanhu vakada kutanga kuti nekuda kwei vaita sei vadeedza vanhu vavo kuti vauye pano tasambotaurirana vafanira kutiita sei kutiudza zvikanona I don't tell you I decide who to come who not to come yes ndimaivaive ndobva takatoitiswa meeting vakatouya guys vanhu vakauya ofisi yese tirimo maivaive vauya kamera kudikizi the first time kuna mazikamera akadero akati ndandandana murumu kuna tukona vachinda tinovhura kuchivheta kudai vachitivheta vadizwa maivaive ndokubvetwa tese ndokuonekwa chii chakanaka I think pane one angaita mistake but munhu one uyu manje haakunidza unoita sei pane zvavakazoita kuti vagadzirisane ndobva zvagadziriswa zvazvo saka wangu atoti takapiwa one week kuti kana une zvinhu zvako zvakashota guys ibva wamiramira zvinhu zvichigadziriswa nekuti vanhu ava vari kuya nemakamera akukati kunyeba
vakauya nawo mazikamuri memwana tose tikabira unoziva vanongovhara chii vanongovhara maziso kuti vatingotozona kuti ini ndini kapa ndandakagara apa ndokubva vatoisa munewspaper kuti tanga tiri pachikoro chakati maticha ese akaonekwa kuti anga nemapepa akakwana mai vaivadeedza zvavo chimedia ndo vakazviita tobva ipapo tine pakuti ndobva watanga kuti chii saka ndikuona semaconnections then from homes kuti dhirama rakaiti homes vaibva vati sei uyu akapiwa kadhi yekuenda kumuchato uyu guys siti yanga ine kumuchato uyu ndaisatofanira kuwana that kadhi muona manje saka kunoko haungoindi kungoti ndatoinda kangoti ndatosvika kungonota geti crash pamuchato no you can't do that ini manje ndichi to make matters worse mai ava handisi kuvaziva kuti ndiani murume wavo handisi kumuziva kuti ndiani zvakare wepachikoro pedu bcause chikoro ichi kechi chakakura guys chine more than 3000 mastudents ndo handikuti ane zvavo madepartment anotopfuura 10 departments epachikoro apa ini ndifungoti zvandikabva ndaita manje mai ava vakanditarisa pandaibvunziridzwa kunzi why atikanzi aiwa vari kubvunza kuti iwewe wakapiwa kadhi rekumuchato sei ini manje ndanisi kuzviziva kuti ndoti ndapiwa kadhi remuchato apa kadhi rainge rauya nemamwe chi evanhu vese vemucharendi munomu nevamwe vanhu vaifanira kuti nge vakapiwa makadhi havana vemuofisi vedu kupiwa asi ndevemucharendi maforeigners vese ndapiwa inini ini handisi kuzviziva nditoriwo losi ndiri murima ndobva ndavati kadhi ripi kanzi ukufanira kuenda kumuchato kati muchato wekupi uri kuti wabane here zvanzi no tiri muchato woti uri kuti wakupi guys siti vakandiudza zvikanzi kunonzi kukamucha no ndareva nemi kunonzi kuruyeti guys kuruyeti mozoti maawazi mangani am like kuruyeti ndiyana ndidedze kumuchato wokuruyeti handizivi munhu ari kuruyeti zvanzi taurira pasi bcause ndakuvaudza kuti iwewe unotamba namai ava uchitamba namai ava ka wanga uchitamba nemwana wavo muchitaura mese pafacebook ukazi vakataisa issue kuti why apiwa chii apiwa kadhi rekumuchato manje ndifungoti saka vandipa kadhi remuchato wacho fesi yavo munoizive kasi ndakatambura apa tiri muofisi saka fesi yavo mai vandipa kadhi remuchato unoazei ndikati ini royeti iri kupi zvikanzi royeti is maybe 2 to 3 hours from here tikasvika ndienda nemi from this office zvikanzi ainvitwa ndini nevamwe head of department namai vavaye vanditaa kuti vane zvinzvimbo vane influence isingaiti nemi ndimoti vakadzi futi tinori gurupu ravo kwakune magurupu mudepartment kwedu ikoko kuwatoziva kuti iri gurupu revava iri gurupu revava but mai avanga vari gurupuless because mai vaitukava hamai vanga vasina kujaidzi vaikuundura vaikuundura muofisi zvototi vanhu vazhinji vemunyika munomuka vanenge vachitanga kuvatya zveshe saka but ini ndasingavatye manje thats the funny thing ndasingavatye zvekudero ndechongoti kana vakatanga kupopota ndebva ndatovatarisa ndavatarisa ndobva ndati your son is my husband what yes ndo ndati call me in-law ndo zvavaita saka ndasingazoita sei ndasingazozvitori serious vakatanga sei vakada kutanga kupopota ndo zvandaivaita saka zvakanzi namai vaive zvanina handisi kuenda kesai mukasaenda saka ndoenda nani kumuchato uku zvanzi sezvo usati wamboexperiensa tie wedding you can go tikasvika ndienda saka pane vamwe vasikana rekaingoti maladies because vane vanavo vandaitamba navo vekudepartment redancing kune department redancing retie dance rekuti vanenge vachitamba chita zvavo zvekudaiwo so zviri slow itori lesson inonyorwa chiexam vachitogara muexam ritoenda kunomakwa zvekutamba chidero kuti zvigumwe zvavo zvinofanira kumira zvakaita zvinenge zvakaita kudaiwo so saka ndaitamba nani nevasikana ivavo vekudepartment about 4 of them ndaitamba navo tasinganzwana nechirungu but ndaingovafarira vasikana ivavo saka ndobva vati vasikana ava vari kuinda ndobva ndaenda kudepartment kwavo ndikamukuenda muchato here zvikanzi ehe itinandikira kuti ndozoonekeri ndikaiti ndobva chii ndobva mai vaive vati vandotamba nayo ndaiti mama vaive ndobva vachienda ikoko unotaura nayo kana usingakwanisi kuzobatana nayo unobatana nayo ivavo ndo vandaitamba navo
andikati no problem. Ndakabva ndaenda kupi ndakabva ndaenda kunonzi kutie department tie dance department. Ndaenda kutie dance department pandaona dzimwe shamwari dzangu dzisiko vatauya nosure. Saka manje indasati ndaziva kuti sei vanhu vari kuuya nosure. Munhu aichata uyu aimbova mustudent pachikoro apapa yeti ndandimuzivi. Saka ndo argument yaitwa namai kuti ko uyu azopiwa kadhi sei, uyu mustudent uyu akadza panapa 7 years ago, chero was not yet here. Saka chii chaitika kuti iye angu achiinvaitwa. Zvikanzi aiwa anotamba namai ava ndo vaanotamba navo, ndo shamwari yake. Zvikanzi ini manje ndikatopretenda kutoti yes she's my friend, apa she was not even my friend. Kumuchato kundakakutokuindira izvozvo apo kwanga kuri kure. Takamuka 5 am ndatamuka ndatapuwa tie dress vo zvavanomonerera zvezvekuti zvimasiketi zvavo zvakareba nezvimwe zvavanomonerera zvimalesi zvakadii. That one guys, that attire inongopfekwa pamawedding, haipfekwe pese pese. That attire ine chinhu chinenge gold zvokuti kunzi ukanoitenga I think you have to fork out mari inogona kusvika kana 20,000, but 20,000 but kuno mari almost 800 to 1,000 US dollars maybe. Yeah, but ndakuti roughly zvangu mawedding attires avo unogona kubudisa 1,000 US dollars, especially ukapfeka dhawan yandandikapfeka yekuti vanozomonera zvavanozomonera zvichiuya zvichiinda kudai zvese sachigold thing zvadero neskate type yachoni. Dhawan unogona kubata 1,000 US dollars. So department rekutai, department remadance area ndo kunowanikwa zvese izvozvo, like they invested in that, so that kana pachiva mafunctions mastudents anopfeka those attires. Ndo zvaitika izvo. But there's this attire yavakanditsvagira, there's this other time amene kana makamboiona yandanga ndinayo patakaita parade yemasports. Taita parade yemasports yandakapfeka golden attire kubva mumusoro kusvika mumakumbo, ndandikapfeka gold. That attire guys kungoirenda unofanira kubhadhara, kungoirenda for 1 day you pay I think 150 US dollars for 1 day, because it's pure like gold yaunenge wakangopfeka. Saka mandafunga ndikati iyi handidi hangu because inooneka kuti it's gold. Kairamba rikasvika ndikati handina ndinayo kumuchato. Ndobva vanondipa yepink, vanopa yepink yakati po. Vandaitoenda vandatodheswa vandatoita sei ndaa kuchikoro ikokoko, vandaita sei vataenda kuroheti kuya 3 hours tiri mukombi tinya kuroheti. Guys, what I was expecting was totally different. Meve vanotaurisa vakabva vazoti handisi kuinda, ndozvavakaita. Ndobva vazonditsvagira kombi after vapinda nyaya yemuchato iwoyo, kusanza anotamba navanhu vekudepartment yeplazi vekudepartment iri kundo vakati toda kuti auye. Kaya no problem iri bho. Ndobva ndaita sei, ndobva taenda kumuchato. Ndakatoenda ndine vanhu vedepartment iroro vandapiwa vamwe mai vekudepartment uku ndaivafarira, vanga vari leader vearmy chaiyo. I think she was in the army. So ndo anonga achitena vana zvikanzi uyu tokuromiteke of Sharon. Kandaingoti pavari ndopandiri ndakatofamba navo mai vaivaya, tafamba navo manje tasvika kumuchato kuya inini mai zvangu akutaka vanga kundiradza pese uchisvika. Asamboona muchato wakapora kupora kuti pombo kudero. Ndaifunga kuti pachasvika svika pari madhindindi memwe nemunhu vachitombo vamwe vachasei, ndozvandaifunga. Takasvika mota dzanga dzakapakwa kuti amire kuti from where to where. Zvadero manje ndobva tasvika panenge pane mazisitendi anenge akangoswa mapicture mazikuru nemaruva chewhite evanhu vachiwana kuchata. Iwe unongosvikepo utanga kutorwa mapikicha, vamwe ndozvavanongofambira kutorwa mapikicha aya, vapedza kutorwa mapikicha nesvaurikubvisa vapedza kutorwa mapikicha oita sei mozoinda. Saka kune mumwe munenge vanodeedza vanonzi mamongo aya vanenge vane zvebrown, amene kana varipo munoziva mamongo. Zvakafanana kuti for example mafata, example kuti munzwisise mafata. Manje iwo instead of calling one priest kuti fata vanodeedza vati mafata. Ndakupa example yemafata because zvinoitwa nemafata zvezvekuti havafaniri kuroora, havafaniri kuita sei, ndo zvimwe chete nemamongo iwo aya. Handiti ane zvavo kuti vanodzidza mamongo ekunokuka ndo mafata aya anenge akapfeka zveorange zvekala iyi
yandasunga nayo musoro mangu iyi inoita kunge chidhaki orange anoti inodzichiisa ndozvavanofamba vakapfeka, uyezve havapfeki shangu vekunoku, mamongo ekunoku havapfeki shangu, vanofamba neshoka, ndozvavanoita. Saka manje chii zvikanzi uya tindikuratidze chii mumba umu zvavanenge vakaita, because vanotanga vaita that traditional ceremony thing, vese vanenge vakapfeka ataya iwo echi emunomu, seenda ndakapfeka yekuti vanenge vakarepwa repwa, vanenge vakapfeka that type traditional chi clothes, ndozvavanenge vanazvo. That's different from chi white wedding. Ndobva chi tapinda muya muya guys, vanenge vachiita kushimanda chirudzi chavo chachiya, vanenge vachiita zvokuti vakabata maruva kudaiwo. So aya maruva kaya vanenge vakabata maruva anonhuhwa mumba imomo mese munenge makazara maruva ewaiti. Gezi chiruva ichocho haufemika 3, vamwe vamwe zvinovaitira, but anotonzwa musoro, ndo anenge akazara vakabata zvimaruva zvavo vakadai vachigadzisa zvinhu vachiti vachiita chi prayer yavo iyoyo. Prayer haiperi, vanotangidza vagoitangidza futizve. Indokubvunza kuti saka ini ava mafata enyu aya abva nguva yacho, zvikanzi vanotongo instead of pinda vanogona kuvata vari pano vachiblesa chi ikoko kwacho kunoitwa zvezvo. Uya vanenge vakagara position havangogarika, havangogari njee kungoti vanogara vakadaiwo. So zvezvokuti makumbo ako haufunyi chisero, handiti unomabhenda oinda akadaiwo. So makumbo acho ndozvaanenge akaita kudai, kutanga wakada kutanga wakavata, ndo maitiro vanenge vakaita. Zvese nemukomana wacho vakapfeka izvozvo majomborosi zvavo zvavanenge vakapfeka, vanenge vozosunganidzwa nezvitambo zvinenge zvakasungwa mumwe vachisungwa, ende mozavana vachiita maprayers avo mendikuredze zvavanoita denyashangaripo ndaikuradzidzei kuti vanodaiwo. So wachimuti uchinamata vachiblesa uchinzwaiwo, so vachiisa mumaoko vachiti chitambo kai chishambo chewaiti, itori type yacho but inenge iri cotton, voti vachidaiwo paruoko kudaiwo. So kwako vachitaura vane maoko maviri vachiti mublesa. Apa mamanga vanenge vaita sei, vanenge vachingoita prayer yavo ivavo vachoni. Ndobva chii voita sei, votanga kunamata munamato yavo vanenge vachinamata iyaya. Vapedza kunamata munamato yavo iyeye, guys, that thing it took a long time. Takamupinda muya ogara here kati ogara imomo, kuna vanhu vanga vari mumeya chembere dzega dzakangogara pasi, vanhu vakaita vechidoko vaya vanga vasikabvumidzwi imomo, pakungori neold people vanga vari mukati memeya vakachena misoro chete, ndo vanga varimo. Vakagara same design iyoyo, vakangogara 2 minutes ndikati nandi I cannot, handiti kutsvaga zvinhu zvokuita. Ndikanzi atakuenda nogara kupi, kuzasi kuground uku. Ndikati saka kuground kunoku ndokuchava vanhu vachitamba masiteps here. Ndokwava nemadhindindika, ndokwava nemasipika, kwava nemasiteji aya ekuti kuchazoimbwa vanhu ikoko. Ndikati ndokuchava vanhu vachitamba masteps vachiti 1 2 step kick and ndizva ndaifunga. Ndobva ndatofara ngati aku kunenge kunonakidza kwete kwatabva uku. Uku kwatabva kuna mafata mafata ari kunyangadza. Chege ndiende kupi kune uyu nyazvitaurapasi, chege ndiende kune chii, kune ava vakazara ukuku. Kana chaenda ikuku manje chii, chaona vanhu vachitamba, ndikafunga kuti pamwe wachasimuka wotanga kutamba vachiti hindemoni here hinde, ndozvandaifunga. Guys, takasvika kuya, let me tell you, pakanaka, handikura nhema, chakanaka huruzvi haminota hurungwi, pakanaka, pakasetwa matempo madesign, vanhu vakangogara, hapana kana aitamba, hapana kana aita action. Vanhu chaingokwanisa kuita kutora doro vachiviga pasi petebho, kutora doro vachiviga pasi petebho. Zvaiitika ona uyu akunotora doro patebho oenda kutebho kwavo, uyu akunotora doro papapa, ndozvavaita. Zvino manje zvinochavamba sei kana vanhu vese vachingoita izvi? Saka vachatamba nguvai? Nditona vakunzwa kupera vakuya kuchitotanga choimbwayo vanoita mboziti
Ndo dance dzavo dzavanenge vachiti ndo matina vanenge vachiita kunotamba kwanenge vachiita guys. I'm like yo, saka vachachinja here vakati kusvika vasvika vamugadzika ipapo patebho yavo yemavip chu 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 ndokubva chii muchachewo ndikangokufunga ari kuramba ndakaona mashura ndingofunga kuti saka vachati vazouya tinega tichangogona chii vachitamba matambiro anakisa fani tida kusaenda varatidza kuti kuafrica tinotamba ndozvandaida ngokuti tachete ipapo ndingwa vataridza chii zvinonakidza inini guys, that was my first time kuona kuti ndo mai vacho chaivo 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 munhu wekutata ndiye musikana wacho uri kutata uyu takasingamuzivini feseo yange itobuda chii mupfungwa mangu murume wacho bva titangobvira kuti saka where is the husband wanyiri wanzi hanzi uri kutai department tikati upi guys ndakavati describe kwandini akaita sei mwakuta ye vakadescribe vandikazvikoniwa ndikati handina ndimuzivini ndobva ndazoona ngati wondini izvo mai ava vakationa ndichitamba pane imwe function ndikamboita kuchikoro kweduko indoda zvinhu ka ndaitamba ndiko vakati ndida kuti agorozotamba inonzi tangoi pane inonzi sakalangana sakalangana tangoi but inozoita sei ichinakidza manje ndozvainoita izvozvo tikaenda izobvudza pachiafrican iye havachandiudzi zvakanaka kuti kana wasvika kuya kuya uda kuti uzonotambawo tangoi havandiudzi mai mwana kwauti hanzi go and sing tangoi. I'm like what? Ndandozigoni kutoimba kuti handikugoni zvokuti ndizonoitanga kuimba tangoi ndoigonere pi nditike ndarohwa panapa nevanhu ndinhu vakurisa chinhu chedu kana mai mwana ndobva kwazouya band guys vanga vakapfeka zvipepe zvengu zvengu ndozvanga vakapfeka gaingoti vanga vakapfeka zvebhuruku vanhu vavo vakaenda pasiteji vakachena sezvibhuku zvavo zvezvia vachitamba vanenge vachimbotamba vachingoti ndo vatambira vaka vanenge vachimbotamba vachidaisa maoko vakati tiriti vakati ndo dance kusvika vapedza vakatanga kuti vanenge vachimbotarisa maoko hapana kana zvinomboitwa havaronesere havaravi maklasi havachukuchi zvatinoita zvekuchukuta cheta pauyu kuti yekera pamutato havadero vanenge vachimboita nemaoko mudenga ndozvavanenge vachiita tikati ndozvatodhindini tikasaka wandivechisva ndindodhindini ndikatavinga pano tikasaka vanhu vachaenda kunotamba nguva pakaziva pane zisipesika tafunga kuti pamwe chi vanhu vachaenda kunotamba pazisipesi iroro andiairiwi saka tinotobva kunosanga mbotamba tobva musikana yatanga kufamba nemunhu wake vachiita musikana ndiaitaura kati inini ndaidzidza kuekera ndaidzidza kurussia ndichitaura chinhu chakachakati excuse me musikana akastada kuita doctor excuse me mukomana ake akastada kuita zvebusiness but manje thinking kufamily kwemufesi uyu ka ndo yanga ine madokta mumhuri mese iye ega wazi musikana aitaura vekunogwa vana secret ka maiwi vekuna vana secret let me tell you they are not secretive kana pana vanhu vasina secret ndo munyika munomu vatonasaka vati uyu ndiye asingatsogona mumhuri mavo musikana aichataka zvanzi uyu aiuya angauya patebhuru inga nemaforeigners zvanzi uyu hanyatsogona chi kutaura kunikidza chirungu even chirungu chake chakangodero dero kendi aitaura on behalf of mufesi ndo zvitori normal kuno kuti mafesi hanyanyi kutaura mukadzi ndiye anofanira kuti anyata two vocal ndo zvazvitori munomu ndo kauti yachoni ukaenda chero kupi vakadzi ndo vanenge vachimiramira even zvekuorganiza zvinhu vakadzi vanomiramira varume vanenge vakagara I don't know why setup yacho yakadero but that's how it is vatanga kuti mukomana wangu hagoni kutaura chii chirungu ndiri dokta kupi Bangkok ndakadza kurussia 7 years ndiriko ndikaita medicine yangu ndakasangana nemukomana wangu ikoko futi kurussia but uyu aitostadhawo zvake zvebusiness something ndokwandakasangana naye ikokoko but chirungu hanyatsi kuchigona izvozvi zviri kugara izvozvi tiri kugara mumba mevabereki vake asati ane apartment yedu asi tiri kumbogara chi mumba mechi mumba mevabereki vakati paapartment I'm like okay
Yes, right now ndikushanda paprivate hospital muchimo Bangkok. What I do pesa wako pesa wangu uyu hamene anenge achikuitawo zvemari business ekumbako kuti because iye manjeka ndiye ega asina kunyatsa kugona chikoro nekuti vamwe vese madhokta kubva kuna mhuri yese ifamily yemadhokta but iye ega ndiye akaita dofo akatadza kuita zvemedicine saka akazwa kuti nganostada zvake zvebusiness kuda angagona ikokoko but family yake ine mabhizinesi ine mari isingati anyatsa kutaura vana ifamily yacho icho iri sure kwedu takatopirana gosi nawo aibhombora haaita zvese haaitaura zvese word to word obva toti avo vane pemu yakamira mudenga kudaiwo so ndosonekizonekizonoti ongori kudepartment rekusenzwa chomaitanzira kuti hey I don't know why kuti skin yedu maivo vaindinakidza zvikanzi I don't know why my skin is like this but the skin of the Bangkok people and the skin of this family is made is so nice. I don't know why and they have English here. Vamene bvudzi ranga rakaomeswa ka ndobva raenda mudenga rakadai rakaita pem iro ranga ritori weird but ndakaona kuti what kind of hair is this vakaita kunge varungu vakaita kunge varungu mazuva aya kuti pane vamwe vanhu vane mari ka saka they can do anything kuti vaibude zvavanoda ivo ndo zvavanga sei zvavanga vakaita mumusoro mavo sikini hayo pasikini zvedu tinovatukuza sikini yavo yanyatsa kuratidza kuti iyi isikini inoitwa panel beating zvakasimba kana even pakudya vakusaidivanoindinakidza manje vaiti look at the way they're eating like this it's for me I eat like this mukaziya aindinakidza gaisi sanebva ndafane kuseka achitaura manje kuti utoriwo fani vavandinakidza sanza vari even pakumwa vari kungodaiwo so kasip hanzi vari koti otodzosera asi I don't know kuti vari kumwa here kana vasi kumwa nekuti isi tikuti tikapuwa gasi tobva tadhidhidzira but iwo hamini kuti vanorarama pachirungu kudai havo vakakurira kuchirungurungu nekuti family yemukomana weko zvikanzi but chinzwa vanhu vedepartment ri kwakusafanira zvikanzi I think mukomana ndiye ane mari asi uyu musikana ndo haana mari izvo ndo zvatoziva tekuti takamudzidzisa ndekoseka ndikanyarara zvangu ndikuti ndomuzivirepi musikana wacho ndozvizivirepi because vana ava vanenge vatidza kuti vane mari even step zvikanzi look at the step look at the way she's sitting aitaura vana mai vemukomana wewe kunzi look at the step look at the way she's sitting akatosiyana vatidza kuti vane mari zvavo ndikati saka kana muchato yakadai kuno kuchizviita even yekuzimbabwe chi vanhu vanozviita zvakare so hatizivi nokuda kwei ndobva takazongogara pepe tangotamba-tambawo but it was not that fun takatamba kwatiri about 4 vanangonzi handi unotamba kwatondi anaunza sanzi nemafaranga akadai nemwari kubva kuafrica who else ndindega ndanga ndiri dark chocolate coca-cola ndiripo pakati pevanhu vese vanga vari vachena vakati mututu kuchena kuti mperewere tindega ndanga ndiripo ndini ndoga ndanga ndakadhaita vanhu vese one out ndanga ndakazvimirira ndiri chibregedia ini ndanga ndakarepresenta africa yese pamuchato ipapo ndini ndega zvangu ndaimbaona basa nazvo ndakasika basa zvo kana pane munhu wekuafrica wataina pano tambotawo zvetangonza kuti akana ndoiti handiiti izvozvo chandienda tese ndaina namai vaya musikana yabhayabha nditora waichata wacho sanga nditotamba katotamba nemusikana ndikatotorwa mapikita ndichitamba nemusikana ndikatofara zikamboiti vaitanga kusimaira nchinda kuti akuda vamwe vari kutonyangadzwa nomushedhi momu kuti zvii zvati kuti wakapo nemunhu uyu ndiye oga wakadhairita zvinhu zvese pano oga isusu panapa pese pane vanhu vakacheruka vakacheruka ndakaita confidence kupfeka dhirezi iroro ndanga ndine confidence singaiti nekuti enge iri one shoulder out rimwe shoulder ranga rakabuda nepashi I don't know but ndakaita confidence singaiti ndokubva ndapfeka magirazi aiva akaita kunge Kate family aya akadaiwo kutotuma case kana ndata kupefoma I think I can go an extra nayo kungopefoma zvangu panyaya dzedressing apa magirazi kwetu kukadaiwo tu ndakaiti tatonogara pasi chigara pasi indaitoexpecta kuti there is food ichauya pepe pachauya like pane this other fish yanombota kuna inonaka zvafa pachauya this other big fish totanga kuti paka pane seafood
seafood yacho manje yaitochiita saka yaita ndida kufamba muplate kudai usiku seafood yandeiona vachoti oh delicious, oh tata saw seafood. I'm like, what are you for real guys? Ndikati takamuzangu zvekunaka zvingamboiti vachoti toda more. Ndeti ndikatasa iwo maini izvi zvinoita sekuti ndo puronzi kuti angu ndo zvinonzi chii iwe nyasha zvinonyofarwa nevanhu munozonzi chii. Ehe, vasikari zvina kuti chikafu chasingazivi kasikazvo handizvivi hangu guys ndaitoona kunge kana zvinobudirawo paka ndaitofunga kuti zvakaibva here zvinhu izvi ndaitoona kunge zvimbishi guys ndaona kunge zvimbishi zvakazadzwa mundiro vakazadza zimwe uyu zvake zvakazara zvinhu zvese zvikanzi kuno kana iri chii iri wedding vanokosta seafood ndo the special dish ravanisa guys takabvonda kuwa musoro neseafood hationani zvachose ndochi zvakaitika ipapo ndikashandoita sei takabva watopedza kudosva mbande takutoenda katoendepi katokutodzokera kuchikoro takutodzokera kuchikoro tikati tasvika pana 7 12 o'clock muchato watopera here zvanzi watopera ndikati are you sure zvanzi yes watakapedza kuuya kumuchato guys ndakarwadziwa kumukira 5 am apa ndanane mazuva ndichigadzira sleepless night ndigadzira outfit taenda pase kunongogara 7 8 8 9 9 10 10 11 saka I only enjoyed this small dance, this short and precise dance. Ndaitamba chifunga kuti pachazouya zvimwe zvinonakidza nothing came. Kanza kutogita kuchikoro vanakomba kutotanga kudza mabhera handi vanhu hobho vanotanga kutoenda kutobva kumachaya kuya vanoda kutoenda mai mwana vanhu vakutoenda Jesus Christ. Ndikati yo tatotopera saizvozvi zvanzi watopera ndikati when is the white wedding zvikanga tisikuita white wedding taita combined but one was a painful wedding for me. Ndikamukira mahara guys ndikamukira halaless kuenda kuvidiyo apo kwanguri kumachonyonyo kuenda kwachakazara kwandikakukonosekere kuona kuti nditibika ndezikako ndobva ndadzoka ndezvakaitika kana mupikicha ukamira perekera ndakaushayiwa andakagwadzwa zvingamboiti ndikatenda zangu zvisina kuya nezangu zingambopedza nguva yangu yese ndichigadzirira few minutes dzekuenda pasiteji pachoni hapana kana munhu wazombobheja kuti ndichiita dhenzi yangu kana what because kuno kwokuti ukatamba zvonakidza unobhejerwa ka ndozvanoita kana kumbona munhu achizungunuka here tangusiyana kanzi watopera nhesa kutodzika kumba that's how I guys, but that was so painful. Ndakadzoka ndakangogara ndakadai kusoro ndichigara kuti zvokwadi here zvikwamorevese kuti muchato uyu ndo muchato wacho batadzoka asi pakudzoka andikuti takaenda nepi takatenderera nekuti ndakatozovata ndikamuka ndikavata ndikamuka tikazodaka tinosiya vamwe vanhu but that was so devastating ndobva ndaita sei ndobva ndati iri bho ndobva ndazoinverwa mumwe zvakare nani namai ava pazvakaitika manje namadha ava vaiva ndoti madha vangu vaindipinza kana ndakazombopinda mumafunctions wobhuka even handaisafanira kupinda as a foreigner ndakamapinda because of this lady saka ndiyaiva nemafunctions wobhu zvimatripi pane mamwe matripi ekuti ka as a foreigner ndaisafanira kumapinda but ndaimapinda because of mai ava ndobva vanditi kune mumwe muchato futi ndobva ndati urikoweni ndikati unoitika chii ndaenda kutrip because it was compulsory for me kundienda kutrip yechi yeprogram yandadzidzisa taenda kumatrips for 3 days kwatinenge taenda ikoko vawaskipa muchato wendisipo then the second one kamusikana kake kashamwari kangu kanga chiripo kegermany ndobva vati chii ndati ndoenda nani kumuchato wacho yange white wedding this one manje yange ina governor guys ndaikwana excuse me guys ndaikwana gavhena vanga vari pamuchato uyu because mwana wehazanzi yavo ndiye waichata musikana gavhena waive handikurevai madecorations here kana iri white wedding unoti yes panga pakadekoretwa big time wanzi theme blue dress ndobva ndatanga kuti kune musikana lucky enough ndandasanganawo nemusikana aidawo zvinhu kamusikana kekugermany keke
taitoda mafunctions aitokada otoskondimirira toita sei totochinjana chinjana toita sei totouya toita mamakeup wati toita sei toinda kupi kumafunctions aya kanga ari nice hadimbodi kunyevera kamusikana kekujevenyika kanga ari very nice kazoti kakazvibata dzimwe nguva zvamubata maipedzera ana kana zvamubata saka ndada kumuziva kuti ndo zvaari but ndazongomuudza umwe musi ingari one day cause like dzimwe I think patakatanga titambe teseka taisanzwisana cause inini ndaifunga kuti pane kangu kusarespecta chii vanhu vahombe kwaiva nako saka ini ndaizoti no iwo the way yaunotaura nawo nemaelders is not good. Why would you talk neuyu uchitangokutaura nemwana wako apa unovarhafura? Why would you do that? That's not good. Ndobva atondirhafura kuti ndozvandiri ngati ndozvauri hako but chokwadi ka funga kuti ava mai ava ndibhosi wako ndo futi vanoita take care of you yet iwo unovataura newo uchange kamwana kadoko usadero. Ndobva atondirhafurira izvozvo saka ipinga akazoreflect areflecta ndobva azodzoka patangotaura neni zvakanaka. I think pa1 pakaza sei pakazozviita futi ndikati sei ndikamuudza kuti orit waitakafuya waita handina problem but akatakudiramwira paazodzoka akakumbira ruregerero kana handina problem newe zvako but ingori nawo yekuti hauna kundinzwisa watedza kundinzwisa wandirafura oita sei wangonohwa nemaseven but handina problem newe ndaitongopera. Saka we were just good nekuti ndaizongomunzwisa nemusi akadai nomutarira ndozvandaimuita. So now kumaweddings kwese kumafunctions hobo ndaizoguma ndeita sei ndaienda nemusikana uyu kandogara ndita kamugermany kamusikana kekugermany keke taienda kumaplaces hobo nako even if anga asingafaniri kuenda paprogram iyoyo aienda neni. Ndobva ati muchato ndati bho tikanzi team dress but ati shamwari izvo kana weonazvo ndopfeka zvangu kana usinawo ndopfeka zvangu ndozvataiita. Tikanzi kuna gazina and I'm thinking this gazina ndanda kumuziva because kune mafunctions 4 andandaenda ese aiva nemagavhina saka ndasingachambonyanyi kuita sei kumukwata sere gavhina raive taenda kunani kumuchato kuya that way decoration was out of this world. Waita sekuti uchiona uchagama grazi kudai kuti atingiro rotodonha zvanga zvakanaka handikure kubva pazhe kupinda watozviona kuti imi ndohowe pachikoro pedu bhozi waitwa pachikoro pedu ipapapo ndopaiva nebiggest uchi howe yaiwanza kurendwa kuti inotongorendwa kana vanhu ada kuita muchato. Vaita zvavaita memwana kuti zvanga zvakanaka but manje for white wedding manje zvavanoita zvokuti kana iri white wedding inenge ikangoita futi kunyarara kupora kudaro but anenge akapfeka white gown rake bho zvitori bho kuti zvokumboseka vouya futi mafata aya emunomo anenge aripo zvakare kana pane stage even up to now zvikanzi mafata aya ari kuuya ka that stage ndinototsvagana kuti kana pane firimu ranga ndakagumira pazhira ka ndinoritsvaga tanga kuriona nekuti kana vatanga kushimanda iyo yauya kuti masangana yavo yavanokwasia haiperi inogona kuenda for an hour vachiita izvozvo. Saka because ndo zvavanorespecta zvisingamboiti ende hazvitendere kuti vanhu vaita sei vavaite district vanovarespecta zvisingamboiti. Saka taitaziva toti haufanira kutomboita imwe inotofanira kuti kana stage iya yatosvika utongoti bufu mwii zvako hauti bufu. Tatogara tebhuru yedu tagara iyaya tatanga kuita sei kutendera chihwa mapikita icha sei zvaitonakidza zvichinakidza kudero manje dzinovo rakaitika vanzi ndai munoita sei munojamba kunhonga maruva echidayo so ndakachihwina chiruva ichocho ndakachihwina beginde because vanhu vaichihwira ndine simba vemuna havana simba ndakati uko plus 3 plus 4 plus 1 plus 2 6 3 plus 2 6 3 I'm coming bandati chiruva kaichi chachakanzwa mudenga kaichi icho bandachiti kwi tese tiri 4 batachikwikirana uyu akadhonzauko indine simba manje simba rangu rezvimabhuramani rakabhurashika rasvika simba rezvimabhuramani ndakangoriti kwichu bandariti kwichu apapa patesi vese manje kuti vauye vandibvutire vanondibvutira sei ndaritora ruva rangu bandadaiwa mudenga vandawina ruva ndobachi ndarema ezvinopefuma apa pakapana gavhina kuti gavhina mukungotiekera mudoko gavhina checheche unofamba akagadwa neami tembo yavo neseke zvisiri zvezi
tebho yavo ngiri padhuze paipa taikungurukira chira ndakatopaenda pafloor because of that flower. Ndakatopaenda ndakunguruka pepe ndibodziweisicha ndarihwina nayo ndatoa chi picture ndatoa mavhidhiyo chichi zvikaremba ndatotanga nogara sa no come here vatangodaura nechirungu come here kamusikana keke manje andi muzukuru wagavhina watanga kuti aida kuvaradza says hi people. Consultancy. Good evening, everyone. So, I was told by my teacher that there's a foreigner who wanted to just experience the Thai wedding. So I said, okay, no problem. She can just come. I don't mind. So I sent her an invitation card. So I heard that she's from Africa. Didn't I? She had to mention. Why if I was from Germany, doesn't do why if I was from America, doesn't do she's from Africa. So can I just call upon my friend? I'm just gonna call upon my friend to come here so that she can just say a few words about this wedding. Ndobva ndaita sei ndana mai vairera ndoti mai vangu kanzi handi zvaenda pasi vatati kune musikana handi chese zvandini zvaikwidza kazi asikati anokwidza varamba vandini ndati no problem ndaenda pepe ndapuwa chiice cream lollipop apa manje ndasingamboni kuti vanhu guys muhoo makakura imomo ndakwira pepe memona pane pataifamba napo tichikwinda ndikati apa ndinopaziva ugezi unoziva zvokuti unombaziva kuti apa panhu hapana siteji yakadai iyi siteji yekuisira saka ndaiva nefiye manje yekuti isi siteji yakaekerere yakasimba here ini manje ndaifira kuti vanhu vari kukwira apa veseka vakangoita hunhuti hunyamanyama hwekuti havana kana simba indoti sitepi kudaiwo so togwa kuti gu ndikati gu ko ndikadonhera pasi kudaiwo so inini nekuti ndakasimba manje ndaitya I'm not even gonna lie ndisoti saka pasati third step chobva chati bwaga nekuti ava vese vari kuinda papapaka vese vakasilima ini ndauya manje chijoin chikurukuru ndichiti gocho tiende pasiteji maimwana tikati ndopwanya njonje vanhu apa pamberi pagavhuna guys ndikati kana ana gavhuna nechamwari dzavo kana aiti kandi kainondoita sei tikati ndafuriza manje ndiri pepe ndakafuriza achagoni kuvaudza kuti ndikurike kuda sei kunoenda pastepi number 4 because anga ari 6 masteps inondiita sei ndakaramba ndakamira apa pamberi pevanhu pamberi pevanhu vese vakanditarira ndakamira manje ndikati apa munyama wandakaita imwe ndinge ndofunga shangu yangu pandakada kunodaiwo so yakanotsika chi dress racho ranga rine chimuswe nechimusweka pakunotsika I don't know kuti ndakazivambisa sei rakanoti kwi saka ndonga pakuda kudaiwo tsoka dress area I don't know kuti chii chakaitika ndakabva ndafuriza ndiri pastep number 3 pane kuti ndichipinda pastep number 4 inini pfungwa dzangu dzakunditi ndiri pamberi pagavhuna ndiri pamberi pemaziso evanhu vese ine manga makazara guys mamakazara kupfuura mumwe muwedding weyandakamboenda because apa takutaura vanhu vari hichika vanhu vari uyu zvinhu zvavo vanga vauya ipapo ndovatokuti hane zvavo dzima kainondiita sei ndobva mumwe aiuya iva ndofunga MC wacho ndobva ticha come ndobva ndamutaira ndakadaiwo so ndonga akabva kuti ndonomubatsira kuti auye akwire masiteps ndakaramba ndakamira ndataura sei vanhu kuti ndikurika kupwanya zvinhu zvenyu uye dhirezi rangu rakuswa kuza zuku ndichagotaura sei pamberi pagavhuna paya ndobva kuda vakapanana masignal ndobva adzika kudai tikati mai uyu akauya uyu figura kuti munhu wechirume une simba ko zvino tese tikadonyera pazasi chaita sei pamberi pevanhu pano ndobva auya bhato uya ndakadaiwo so ndobva ndaita sei ndada kukwira ndisingaita zvokutsika nesimba ndichiita zvokuzezerera ndichikwira ndichiita zvokuzezerera mai mwana
ndobva ndazokwanisa kukwira pasiteji. Ndakwira pasiteji, I think nekuda kuti fiye iye yange ndinama zvese neconfidence dzangu dzainda, ndakachambooni kana vanhu kuti varipi mukati. Ndakakwanisa kuona mukova ndakakwanisa kuona vanhu ndasingachavaoni kuti vari papi. Ndikasati ndoti mai vangu vangu varipo pepe, but look at me, ndaingoita zvokuhwa kuti vari kuti look at me, asi hanzi kuvaona kuti vari papi. Ndasingavaoni kuti vari kupi, vari sendi ipi. Ndakuti Sharon, look at me. Vamwe vakati teacher, look at me. Ndakangotesa mukova, ndakatesa mukova kudai so. Apa ndikati kana nditese moza zvakaita kuti ndizoenda, ndakati ndei kumukova, ndakanoti kutebwe ngenene ina gavhuna. Ndikuona gavhuna vari serious, vari kutorya havo nzungu dzavo kubva mundiro, votarisa kudaiwo kusteji, votodaiwo so maoko avo avaidya nzungu. Ndikati Jehovha, why? Saka ndinokuti ndikusvodedzei pano kana gavhuna vachidya nzungu dzavo vachitarisa havo divi vachitoipukutira, havasi maini manje gavhuna havasi maini. Kubva 4 times dzese ndakanosangana navo pauyuka, handi kuti vanhema gavhunayo asi amboriona. Ndikatombodzifunga kuti vakasimaira, he is always serious, havagoni zvavo mai mwana. Tikati you know what, ndakutasa chii uko kune Indians, because Indians hakuna waivako. Ndandasirira pakuti uyu unonzani nenjodzi wangu aivapo pavaperekedzi, but kuti vaperekedzi vangu vakapfeka masuti akafana. Ini manje pakunonyora zvimwe zvenyorwa nekunoenda pamapikicha ndakamuona kuyari kuti saka paipinda maperekedzi vekunoku zvavanoita vanopinda vakamita laini ravo voita zvavanoti vachiita maekera kunzwika sei ekuwokera, then woisa zvitanda zvakadaiwo so zvinenge zvakati vamwe kusaidhi zvitanda zvakadaiwo so vakagadzira kuti munhu anenge achifamba nemuzasi umu. Apa varidzirwe redhiyo kakuti vakuridzirwa redhiyo vachipinda muchechi zvimomo macho muhoma vanongopinda vachasa kumanya kutoita sakuita marathon vachinomanya ndozvanopinda vachiita, varidzirwe redhiyo like that. If I'm not mistaken, hasingareshi muchacho kana vakaridziwa pamwe vakaridziwa, but I don't remember ndochokwadi, pamwe ndakukanganisa hangu madetails, but aiziva nje kuti vangu vakadaiwo. Kwakuona lenjodzi wangu aripo musikana kulenjodzi wangu pamuchato pana pari kuti I think ndo pandakazitagadza kuti I think lenjodzi wangu vanenge vane mari dzavo, because vane maapartments hobho apa panapa pakangovaka zimba, harigari kana munhu. Zimba iroro vakangorisiya rakangodira, hapana kana munhu anogara. Ndo pandakatingi I think suspect munhu uyu, ndofunga ndo mambo lenjodzi wangu. Ndakamuona anga aripo pakati vefakazi vachiita sei vachiperekedza muchati uyu. Ndobva ndarohwa neshoko, ndofunga akatondinyeya naumwe vanhu kuti uyu muroja wangu, muroja wangu. Mumwe akatofunza kuti muroja wangu akuitei pano, anozivana nani pano. Ona manje ameno ndikoko mai mwana akangoti ndomutaurira wamunetaka unomu, havandinonetsa vanongokusekera zvopera. Fast forward ndidzokere kupi kustage, ndobva ndanzi teacher, can you just say something about this wedding? Kana ndini ndapuwa ice cream lollipop. Ndikati handisi kutombotasikana musoro womunhu, handisi kana kutarisa kana kuti focus nepashe, focus ne-entrance, because no one is there. Munhu wese ari seated right now as I'm talking. Ndobva ndatanga kutaura, ndakanangana nepashe, ndikati hi guys, ndakachuna rurimi that night. Ndikati hi, good evening everyone, my name my name is Sharon Chipomandre. I'm from Zimbabwe. I'm actually happy to managed to witness a wonderful wedding from one of the ex-students from Mugdahan. I would like to say congratulations, wish you all the best. I mean, as what I know, ndakarya rurimi, ndakarutsenga ndikati aiwaka
hanzi wameshana kuti from Africa kurutenga nakutonyatsa kurutuna kuti usatombonzwa accent yekuti good evening, my name is, I am from, ndakaruminyura vati that is once again congratulations mai mwana ndakaminyura ndobva ndapedza pandamuti kana kuri kumhorosa kana uri kuenda unodaiwo soka kuita kuti ndozvaoningirikini respect namudaiwo chinzi so when you like pandakapuwa uyu chiruva cheche chinzi congratulations waona chinhu cheche ndida kuzokudza zvandakaita nechinhu chacho ndakahwina and congratulations, you won this, you're the next, I hope you invite me when you have your wedding. I'm like, I don't know what I'm going to do with the thing, but I'm just happy that I won this at a Thai wedding. So can now, yeah, it means that you're going to have your wedding soon. I'm not sure about that. Yeah, the next day, I'm not sure about that. That's watching wedding. I don't, guys, ndikuti chinhu chewedding chiruva handisi kuti chonzi chii saka you can correct me ichocho chacho nechiruva chavo chachiya chaiva nechisaga and I'm like saka ivi kana mwatange weroyal family weumambo wevanhu vanonzi magavhuna kuni kuda kweivaisa maruva musaga chachokwadi ndakatanga kuona saga riya redu vatinoita ziyekera rinohwa nezvipukuto ndo ndakatanga kuimagina rakasungwa nedzimwe tambo dzavo. It was fancy but riri muchisaga. So I was like, how come myself? Ndobva ndaita sei ndauya naro inini manje nekuti handifariri maruva ndakauya ndobva ndarisa ndati no ndarisa pashi chibhongweti chocho ndarisa pashi ndakaisa pachireki changu chekunanikira hembe ndarisa ipapo bvarakagara ipapo 4 days rakagara ipapo kundoriikirire chii vandabudisa chisaga ichi ndada kuchihwisisa chisaga ichi ndikati why would someone on earth put saga pachibhongweti chacho ichocho ndikachinanaura kudaiwo chibva ndachidaiwo so zvachinenge chineunye nekuti ukaisa kana paganda kudai unogona kuita munyaviri gezi kana kuita chii upundu huya hwekuti uri kuvaiwa neunye hwachoni hwechisaga. What kind of a saga is this? Ndakatambura guys ndikachidhedhemura ndikati it's not even fancy, it's not even special. Tambo imwe yange ikasungwa ndikati why putting this tambo here? Ndikati zvinhu zvavanongoda havo zvinhu it's not even worth it. Ndakanga kubva vanhu saka what are you gonna do neruva riya ndikati I don't know. Ndichagovaudza kuti kutaura kwandiri kuita ruva ritori pazhe riri kutorohwa nezuva riripo richirohwa kana neshiri dziri kungorya maruva acho ipapo. Ndingatauri ndakaramba ndakanyarara ndikati ndichaona kuti ndichariita sei. So when is your next wedding? Ndikati I don't know about those things. Maruva aya ndakamahwina mukakawandisa zvisingamboiti saka can you say anything about that? Ndobva chii ndobva ndazototera mumwe musi ndikati hatizoti ndechobhekana ndotanga kutocheka zvangu ruva riya ndimacheka ndimatarisa hangu ndichimaexamina ndichichobhekana ndino ndapedza kumaexamina paipai saka ichida kuchirasa bva ndachirasha saka cheche zvikanzi mai vabva vazoya kwandiri kanzi zvinonoziva kuti chisaga cheche choita mari chanchiripo ndikati I think ndakavati why would they put that stake like that stake on the nice beautiful flowers like that zvikanzi hatiuchiseki like what you're thinking zvikanzi chinhu chesiya kungotenga kanhu katikitiki kachisaga keke inenge chisatoenda kusaga changa chakamoneredzwa checha kungochitenga chinokosta about $30 ndakonvheta inini chokosta $30 chisaga chinotokosta $150. I'm like what ndakacheka ndakachirasha ndakatochitengesa ndakachirasha mubhini kuchirasha apa chainetsa kucheka se nehunye hwacho icho chainetsa kucheka geiziriro sagerero nechitambo chacho change ndakazvicheka ndikazvirasha ndakasingaone value yazvo chokwadi I think it because I'm not into flowers, that's the reason why. Ndakazvicheka ndikaudzo ndakazvirasha ndikati that's nice, I think I'll just keep the flowers. Ndikataura sei
ndikaudza sekuti chisaga chandakatochirasha uye zvina ndatochicheka-cheka ndingakaudza sei. Ndakarwadziwa sendawa kuti hanzi chisaga choita 150. Ichocho chisaga chitukutuku guys. Zvanzi material yakashandisa pepo inonga yakashandisa cotton ndo yavakashandisa. Saka ningirini inozobuda yava yakaita brown ndo zvainozobuda iri zvima uye zvacho zvotoita sokutoisiwa is something special. Indetofunga ndo masaga edu aya ekare bokaza masaga ebrown aisirwa mabagwe kare kare ebrown aya ekuti anozonosonwa pavanoisa mabagwe pape vapedza kuisa mushonga wonoisa masaga rachoni. Inichi ndo zvandaifunga kuti saka vanhu vangandishora kusvika pakuti vanoti at the end of the day why hama yagavhina yanoisa chisaga paruva. What 150 ndakagwadziwa ndiri kuri vanhu mandakambagwadziwa hazvina zvokushata. Ndakatotengesera someone ngirini meno yadoka pamwe dai ndakatozorichengeta maybe in the future ndaigona kuzoriningirira kuzongotaura kuti you know what guys ndakutozongotaura kuti this one pamwe ndakuzongotowo those small videos ndanenda kungoitawo about something zvimwe zvandakamboitawo chichichichi ndangoita short times wangu pamwe ndichingoitawo tumaclips kuti guys I just want to tell you kuti chii chakaitika about this flower. I got this flower tichanga tokuexplaina kuti I got this flower when I attended a Thai wedding. Zvaizikanwa nani kuti mumwe musi ndichazenge ndakagara pano ndichitaura nevanhu pamwe dai izvozvizvi ndakutotanga kuti how I got this flower. Guys ndakutotanga kuita story time iyoyo. Yeah, how I got this flower. Oh my god. Anyway, chakaita kunge animokona zvakaita 18. Saka chimaterial chacho like color yacho yange ikaita kunge ichi ndo zvangaita but chisiri like thin like this. Changa chakasimba ichocho. So that's what happened guys. Pamuchacha ndakaenda. Yeah, ende futi kuti that white wedding hakutambwe handina mvura ndaona vanhu vachitambeni. But mari ndo vanenge vachingokandirana. Mari kunoku vanokanda mari guys. People from Thailand can kanda cash. Ukangoimba zvavanonakidza vanokandira mari havasi like havana kakuomera keke kana mweya wekuti akakuhwira godo vanhu vekuti even munhu akangonoimba akasonga wafarira vanenge vatongori that money yekungonokanda ngoti pakaitwa any function vanongonokanda vachikumotivata nange usingagoni vanokumotivata. Ndakambona ndikanoimba pastage kagais ndakambona ndikanoimba pastage ndikawina ndakawina about $200. Aizikongwatinga kokanenge wangotiwo uri someone special. Ndakawina 200 ndakaiwina but haisi 2 years ago here. Ndikaimba ndiripo pastage pape ndichiita maremix enhema ndikawina ndikauya ndikapuhwa mari chipuhwa vachindimotivheta ndikaita manyawi ndigotanga kuimba ndichiita madisco zangu ndiripo pastage ndichiita ndakaiwina mari ipapo inotosvika kuma200 yandikawina zvazvo zvakanaka. So I think ndo experience yangu ndakaimba madhizinyongororo yakaitika ipapo ndo experience yangu yandakaita tingi nemaweddings angu andakaenda ende chikafu chavo futi chepa white wedding changa chingori seafood chaisanaka. And also there is something I noticed both weddings aiva vanoita mixed rice ndizo fried rice vanoisa fried rice zvavo fried rice manje vanoita rinogona kunge rabikwa makuseni. So now what happened is rabikwa makuseni vanobika food yavo either makuseni kana the day before. So there are those people vanongoita zvokuhaiwa kuti vanoita zvefood. Handisi kushora guys but the truth is chikafu chavo chizhinji chinge chakatonhora kuita kutonhora kusvika pekupedzisira ndozvati hachitodyiki chikafu chavo ichochocho. Saka ndo imwe experience yandakaita yemauyu. And pane a certain type yedoro ravanoisa munomu havangoisereseresa vane certain type yavanoisa mawine paeach table inonzi chiko zita rachoni ndakanganwa zita rayo rewine iroro but there is a certain wine yavanotongoisa both weddings ndakaona kuti panga pane mawine akadero iroro type yo saka vanori respect zvakafanira kuti kune bolingers nehenneken but imimi pamaweddings ese anoitwa ka
instead of putting bolingers, you wouldn't know bolingers. Guys, and very bolingers hakuna guys. Kana instead of henekeni kana iriyo iripo avatoriwo vanotomutora chinenge iri whisky though but iri brand kana kuti bolingers. I don't know what you're gonna do. Hanziriko saka ndagona saka iro ndo zvebolingers saka ndo special whisk rinoshandiswa pamawedding ese saka iro rinoiswa paeach table. Bolingers iroro voisa mafizzi macoca cola chaiwo chaiwo nemafanda voisa seafood voisa inenge yakatonhora kuti hapana kana chinhu wani chaunoona chinenge chichidziya vozoisa manje pane zvimwe zviye zvinozobikika muri patable izvozvo izvo munhu wese ndozvaanenge ada bosi ndozviye chidziya the rest muchunjuzuru zviye zvichitonhora hauryi nothing. I think ndoti iyoyo ndo food yandakaona kuti that's their traditional. Vanodya chikafu chakapora, havadyi chikafu chinoita, havadyi futi chikafu chee chinonhuhwira no. Maplates vanenge vakaisa patable, hauzvidhishiri chikafu chinenge chakangoswa patable kana kuti ivo vanenge vachingobva nazvo kunze uko waya nazvo. Dzimwe nguva unogona kutoona chigirini chikafu chikava chichorembuka. Pane imwe supu futi yavanoisa inenge yakangowanzwa vamwe vanotoisiya normally ivo vanhu havaidyi because I think katesti kacho kanenge kasina chi zvinonzi bolingers kwete bolingers saka ndoichi ndo ndoyavanoita sei ndoyavanoisa matable. So that's pretty much it I think nemaweddings havatambi hakutamba no hakutambwi iyoyo ukatoenda kuchiti kunotambwa it's sorry saka ndinobona kuti aha kana michato yekuzimbabwe inonakidza and I think ndikaenda kuzimbabwe hadatomboiatenda michato avatombonoiatenda ndatombonoiatenda zvisingatomboite because ndidi kunyeverai handidi kunyeverai guys. Michato yekuzimbabwe inonakidza yekunoko vekunoku vachonika pamwe zvive zvitovanakidza izvozvo I don't know but for me hangu inini hazvinanyatso kundiitira ini personally. Maybe kuti ini ndiri munhu asiri too soft, ndiri munhu anoda zvekuti zvemadhudhu chastereki. Saka yandaisa lingi kana pana ndakupinda ndikuverenga 2 minutes kana kuti 1 minute ndikashanda kupinda ndinobva ndadii ndarova pasi. I'm still here to confirm kuti are we gonna go ahead hanzi kokunyimwa chikafu Zim wedding. I cannot say anything about my Zim weddings. That's the truth. I wouldn't want to lie, guys, about my Zim weddings. I think the last wedding I attended, I was now 2011. I don't remember, guys. Michato wandakaatenda iyoyo yeti munhu wacho akabika chikafu vanhu vakabika vecatering vakapisa food. That much I remember because pakatanga kunzi kudhisha food vheni yese yakatanga kunhuhwa because chikafu ndichatomboitayo kuti story time yeuyu yedrama at weddings guys. Ndichatomboita handiti nyasha drama at weddings ka kuti zvaunosangana nazvo pamaweddings I think maybe kana tikasakwanisa kubudirira kuita uyu mangwana guys maybe I can do that story time tomorrow. Mastory time haaperi guys, haaperi, haatomboperi. Joni like disclaimer futi kana pana vanhu vachiri vari panapa guys, ndokumbiwo kuti kana pana vangu vasati mazvinzwa don't take me kumapost anenge achinyorwa about me kufacebook. Also please don't send me screenshots anenge ane chekuita neni from Facebook, please. Oh, and the last thing ndechekuti I'm begging you kuti whenever you are tagged nemagosi kana kuti kuti muuye mupindure, please don't entertain that so that we can move on nechinhu chedu zvedu sezvataingoita kare pasina kuita sei kuti tingoramba tichama up and down akadero. Saka I'm just asking you, I'm kindly asking you,
to not attend or focus on that, because that's not our goal. Isusu, we just want to be happy, right? And at TDC, oh, there's a new person in the box. Hey Zaz, Shero, did you say? What did you zviri say? sei, how are you? Did you Indakamboenda go? kumuchato kuZim, ndakagara saidhi risiri riro. KuZimbabwe kunonzi gara saidhi remukadzi kana kuti saidhi remurume. Eh? Saka kumuchato ka kuda kutoziva saidhi rekugara. Saka ndakagara kusaidhi remurume. Chikafu apa chiri kuitwa hama dzemukadzi. Hatina kudya. Ndakagara wrong side. Saka kumuchato koda kutoziva saidhi. Hayi, muchato wekuzimbabwe handinatsi kuziva because handinatsi kunyatsozva zvofamba sei, ndochokwadi handinatsi kuziva, but ndatongonakirwa kuti ndakagara wrong side. Anyway, bye Shema. Zvakanaka, ndamboona new face. All right. Thank you. Okay, bye. Handisi wandigura kudori handakagara wrong side. Then guys, ne one second ndamboudza ichi. Okay, serious? Hanzi ndakagara wrong side. Ndakagara wrong side. Kwaonichi nehama dzemurume apa manje food yakakakasevhwa nani nehama dzemukadzi, saka mini kuti chikafu handina kusvika kuchovanecharewo ndazoseka ke. I can't. I think mangwana katikasakwanisa kubudirira dhumi. Let's see. Timbotanga tanzwa neyo. Shero mira ndimbotanga ndataura naLincoln. Shero warova. Hesi Linky. My Lincoln. My everything. Murisei Mashamarians. Ndemshero. Uribo. Wandifonera ndiri busy ndichirekodha, sorry. Sorry, ndanchangoona message yako ende ndaona kuti yane nguva yapinda ndikatareka ndifoni. Mira 1 second, ndautanga ndaona kuti pane munhu ndainbox kuti azopindura here kuti hana. Pane ndandambotsvaga anzaniko uyu anoti uya wekuSwaziland, but hana kurespond. That's okay because wekuSwaziland ndamuti maybe kana takuzoita imwewo timu yeuyu yekumodhera yedu tinomuisa pane the next one, tichichinjana kusvikawo vamwe vane matalents avo vapera. So ndinoda kuti kana iye akasanipindura, that's okay. Can you do kuti uchiita zve-MC uchiita sei zvese at the same time or not? Kana totsvaga munhu. I can. Zvinoita. If kana pasina munhu, yeah, it's possible. Oh, saka bo anzinyasha go ahead naLincoln. Iri bo zvedu haucho madisinyongoro. Taona kuti kana pane ari willing guys kuita judge tomorrow, but tasingafani kutsvaga judge anoziva zvefashion. MC kuLincoln uzoita sei? Saka who's willing kuita MC? Ehe, saka manje Sharon Matenga anenge ari available. Sharon Matenga anowanzoita uyuka maSundays. Andinoziva njoona masa kuti anozviita sei. Panombodawo new face guys. Who is willing guys kumbotijoinawo tomorrow tichiita modeling yedu achiita judge guys, kuitira kuti Lincoln afokase neuyu guys because uyu aita busy kubasa kwawo guys. Kana pane ari willing kuuya, Alice Zuzi aizogona, but Alice Zuzi ane problem yechiye network. Kuona uenzani kumunhu vana vonzani kwanombopindawo vanozoduna, vanomborova manje. Vana vanonzani kuwewo music uyu anonzani changwa Lincoln ndibatsirewo. Dolphin aizombogona mbopindawo ipapapo. Dolphin aripo. Vamwe vacho handizovazivi, ndinenge ndakanganwa. Dolphin aripo. Vamwe vacho ndinenge ndakanganwa guys. Vamwe vacho ndinenge ndakanganwa. So that tomboisawo vamwe vanyowani. Mina timboisa Shero apa tinzwe. Shero uri sei? Ndiri right, muri sei?
Hello, ndebusero. Bo manje Hi, chero kunjani Lincoln? chero unomborova Nyaphila wena njani? Hey, these days ndiri kubatikana shero. It's like inini ndinogara kudhuze kune family farm handiti. Saka kune vanhu vari paholiday ko zvinezvi it's summer holiday. Saka family yese iri ikoko. Saka toponda tichingoenda masikati tichienda ikoko. Ndosaka ndichibatikana. Kunotandara nevamwe. Muruwa yakangwara. Urisi Ndachida kutaura kanyaya kangu. MC tuda jaji. Mira usati wataura ndoda kutanga ndaringira Lincoln ndoda kuti aite MC guys. Who? And then MC waitani? Ani manje bhuza mwazanambowanzwa achitaura ka. Ngazi anoda kuuya kuzomboita willing something. Uya anonzi Natasha Makiwa at MC or judge. Iwo kuda kuita chii chokupa ichocho. Ndifana kuziva now guys so that ndoronga kuti zvofamba sei mangwani. Plus kuzoitira kupa kuzoitira kupa link guys. Vamwe vacho ndavakanga vanombopinda books but aida ma new faces. Sasa zenzi vari kuita favor chete handiti? Ya vanhu ngavauye vambomira Is this my network? Ko Locadia Murwira. Locadia oita hanzi naNatasha Makiwa. Natasha Makiwa pinda nelinki nditange ndakutaura tinzwe panapa. Hanzi neda kuti MC. Ngauya kuita MC. Alright, mira. Kana hazvina problem because uyu Lincoln achapinda pakawanda zvake saka haisi problem. Mira hanzi isu vamwe Locadia hatigone zvokusvika ikoko. Waiita jaji zvako. But anyway, rikatione anonzi Natasha Locadia zveshuwa anokomera. Natasha Makiwa tanga wapresa uyu linki iyo tione. Kuti timbona nokosa umupinde here mubox machoni. I think it might help me. Tasha. Okay. Tasha. Oh! Shero. Tasha. Oh, Jesus Christ. Thank you. Yes. Done. Solved. Right? Kuteta ugoni pinde. Ndagara ndiri umwe comedy section. Shishero matenga ndoda t-shirt yangu. Tichataura kuseri. Iwe Natasha ndiye wedress kauyu gombe wokuzodrown handi? Ndini. Zvino Natasha. Ndiri bowling konori sei? Ndinofara hangu. Aiwa. Zvinokudzwa. Akagadzira costume yeuyu ka. Akagadzira costume yekuita MC. Handiti Lincoln? Haina pressure, don't worry. Inini usandityire. Zvinopa kugadzira macostume naini. Unongouya nechero shamwari zvakabasa. Chero zvawaita. It's not supposed to be that perfect. Tinongotamba tikuradza. Tikata kutongotora izvo. Mukazi ndikatoza mabharangisha. Iwewe ka. Kana ndikatanga kuseka ka. Kozoti vanhu mangorori chose. Ma ukatisekesa songo totokuwana nekuseka ipapo. Saka hapo. Alright, saka ndodiki. Saka iwe inonotanga ndi hauna namba dzangu handiti unonditeksira kushema TV ku Instagram. Handiti? Alright, ndotokusekisira izvo zvichibva pana. Kureita mune muchingosapotana nauyu na Lincoln anombona zvinoita nyasha nakumbi kana zvavabata vanogona kukutorera zviice cream lollipop vakatanga kuita ma-MC vari vaviri. Aukuitawo izvozvo azvakabata munobatsirana muchichinjana ikoko bhofuta haisi kana problem. Pamwe ndotori netarenda rekuita MC ndichirivatira.
waona manje uye hatina kana problem izvo isusu pedu tinoti vanhu vese uye because right bo saka iwe ukambota ningirini kudaio so next one maybe ndobva ndamboti uyu futi because uyu lincoln takumbomunzwa aita mc inonzi mc vanyasa ari kuinsista kuti lincoln sezvo ari kufashion ndaiite jaji iye zviri right but hazvina kana problem haisi Lincoln problem judge. tine mamwe tine mared carpet tine mangwanani imodeling yeuyu wait vakaipa vanhu vanenge vari pastage vachifamba pared carpet paaisle then another one yatida kuzoita ndechi ired carpet ndo yandakamirira manje red carpet hasati ane date kuti ipi then tine I think set about 4 different ones zvakarongeka nered tiripo hapana hakuna vatiri kuenda tiripo hado asi dambozounzwawo magaya shinga creation ambo bhozi ndekufashion futika saka techingochinjana saka isi problem iwewo tasha kana kudonhedza but go and send me a message woti nditasha mc wondokupa chinhamba dzangu so that ndozokupa link handiti okay shero right iri bho saka lincoln iwo ungoda kuti akastori here kana kuti wanga waya kuti tizosovha nyaya uyu aiwa ndanichida kuzoudza kuti ndakamboenda kumuchato wemumwe mufeso wangu zvanzi mukoma wangu ari kuchata yatiperekedze ndivati taenda taperekedza tasvika kuplumtree waitirwa kuplumtree tatravhela mausiku tasvika kuya vasvikoti ndo vakomana vanobva kutauni ava anoziva yavanongoita imwe ndati apa plani ipi hatangonyengetedza taperekedza muchato masikati zuva rakupisa tarowa nenzara manje samukwasha anenge anga asingadiwe kumba ikoko ndikati apa hapana plani apa vananoudza mukoma wacho lincoln dzokorodza because lincoln warasika ini handichatombonzwi handichanzwi wakunzwa izvinezvi ndatombobviswa newifi yangu kutondiloga out saka ndadzoka futi ndaisa kumabundles but iri kubreaka zvayo inobalansa ndanchiti shamwari yangu mukoma wayo aichata saka zvikanzi ndiuye tizoperekedza taenda unoperekedza mai mukwasha anga asingadiwe kwambo handisi kunzweni network but ini ndiri kumunzwa timbodropai handisi kunzwa milaitoni isusu tidoni kana I think there's something wrong newifi yedu nyacho owanzwa kuinini kunizwa kuti ina ndichanzwa ichinhuka timatangana chero hello wakutinzwa here uyu ndakumunzwa zviri nani ndakukunzwa inini taurako alright chirega ndingoti gaga half second story inini what happened takaenda kumuchato 2 years ago saka 2 years ago inini I'm almost 4 years muno saka nyaya yake tikandeye language barrier but taitove vanhu vepadhuze it's like best friend yemurume wangu aichata saka murume wangu was one of the witnesses like kunoku vanoteta mawitness akawanda shera anotosvika kana 10 like zvaizvo kutoti isusu unongoda witness 1 saka murume wangu was one of the witness ini ndandisiri witness wakafreeza amenoti uri kundinzwa here ndiite sei nyasha uyu vari ndakafreeza ndiite sei manje asi uri kundinzwa here ndikunzwa but ndakuti ndichibreaka nawo yakuti ichibreaka maitoni dzikisa volume to continue jealous network yaita shanje but hello as I think hello inini ndiri kukunzwa inini ndiri kukunzwa asi zvimweni saka todonha hedu tozotaura umwe musi ayo ngatite soshero
musi wanditi mangwana tikapedza modeling toita review Monday ka, then on Tuesday ndikuita topic yemawedding because hapana inini kusaidi kwangu hapana chandichambonzwa iri kutoita mascratch chaiwo chaiwo mai apo even kukamera kwangu watoscratch. It's okay. It's okay. Another day. Ngatiche musi weTuesday I think. Okay, it's fine. Hapana chandikunzwa. Ayo ngatiche even naLincoln ngatiche musi weuyu it's fine. Totanga nemi Lincoln naSharon was nina bhaja tatombonzweni kwangu yatoita stop chaiche. Zvinyanyozonakidze nyama yako kucho. Hazvizonakidze nyaya yacho nena ndosinganzwika umwe achinzwa ena ndizombonzwa iyena chinyini because ndingonzwa achikuti kakokrikakuwe dikurukukuka ka witutu ndokunzwa. So I think musi Tuesday will continue from iyo tomboti linkina uyu vatange choita introduction chitanga my wedding experience. I think it's a nice topic. Chanzwiririra sesamboifunga on time guys. New topic, wedding experiences guys. That topic that topic because I think maybe because the mangwana chechi sikuita wedding yedu mabarangija here. I think that was something from they always change their mind every minute. That's what I can say. But anyway, sister Eunice, but uyuka andizombonzwi vanhu manje handina zvandikuzombonzwa imega ndinima kungoseka ndizoseka sei munenge muchiseka muchisa maemoji but ina handina zvandichinzwa manje ndechirwadziwo ndinochiita jealosicity memwana I'll become jealosicity because ndinochiona laughing emoji ka inabhana hapana chandindichizwa zvogwadza guys kuona vanhu vachiseka comment section apo hapana chokuzwa kuti masekei apo paone pepe ndapazodonhaka pandatozodzingwa nenetwork pepe ndangozodzoka ndikaona ingona kuseka up to now I don't know why. I don't know why kuti Lingona sekei handitozivi up to now handizivi kuti Lingona ngatiseke guys. Guys, itei kontinya musi wekera Lingona kufanira kutotangidza kuti ndigosekawo unofanira kuzotaura musi weTuesday. Musi weTuesday I think we'll start a new topic yewedding. I think ikafitaunakidza loveness mapanziranzi unozoona chimunya guys. Chibrekedia guys. Guys. Handizoputo no chingaita kufanira kutangidza ndigosekawo because handina zvandanzweni ndangonzwa kuti takainvotwa muchato network beto ndibudisa beto nditi poor connection ndetobudiswa ndikatokonecta nedata. But anyway guys, I will see you tomorrow tine mabharangizha echi modeling yedu yeuyu handikuona ndikatakazivuka chimunya lokadi yakurwira ndinogara ndichiona zvimunya every day mufunge every day ndiona zvimunya pane zvimwe zvimunya zvandogona kutodzokorodza zvangu ndakatoboekana ndiona zvimunya every day kutoona zvese ndinozviona. Guys, good night. Let me go and prepare mabharangizha achatisori chekuti ndingona madoti dai pakashawa chinhu chinodonha mangwana tichibomba yose vapindira bhozi akabhoya zvakadero. As you were kicked out of yes ndakikwa zvichiwa ndati David asambozvione asi ndambozviona kana. Anyway guys, good night. Ndakuenda tambofara nhasi tafara tisamboita tafara guys tafara. Good night guys. Masango akutorwadza nemafake glasses mafake ekerakai fake kong ingaita dhola futi kana satoresha dhola uyu zvezvi magazi zvisina maziso izvi ndareva nemai ndichazivi zvangu. But guys, good night. Good night. Bye guys. Bye.